vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi kiki mukoma. Let me tell you a story of how I eventually got married to my husband. So we were still at university when I started dating my ex-boyfriend. Saka iye ainge aine best friend yake. So vabereki vake vamweni navatizvara vangu, they are both pastors. My boyfriend at that time then invited me akava ati kuchurch kwavo kwainge kuine musangano wema youth. I went there mukomanashi because I was just feeling bored because university ndainge ndakatoroorwa kutotizira kutochaisa na mapoto nini ne ex-boyfriend yangu. Takaenda kuya as a couple. Tirimo muchechu memia. That was when I saw the friend ainge achito player my drums. I really fell in love with him, but I just avoided rangu. Kuramba ndakangomutarisa. After church he came and he started making irrelevant jokes with me. Apa I was melting right there in front of him. Takazongoramba tongotaura zvedu until azondikumbira mafone numbers ndikati like seriously kana chinonzi phone handitomborina akava ati he was going to make a plan and buy me a phone. Ndakabva ndazotengerwa phone. Kana muchiri kurangarira tumwe tumafoni twakambobuda tuma Samsung E250 ndakatengerwa phone yakadaro. Mushure mekunge ndatengerwa hangu phone ndokubva ndachizotanga kutaura naye in secret tichiita zvekutenga ma SMS bundles tichitumidzirana ma SMS. Ndaiti paya kana kuri kunzi boyfriend anenge abuda ndobva ndasara ndichitenga mabundles ndobva ndatanga kutaura nemunhu uyu ndokubva ndatotanga kutodanana paya. So akabva achizondiudza kuti iye he was about to get married like now tiri muna January. Ndokubva andiudza kuti end of February I am supposed to get married. Ndikabva ndati like seriously apa ndainge ndatotanga kutorara naye koma ndakarwadziwa. Ndokubva ndachizorangarira vamwe vatete vangu vainge vachigara kumabvuku because sekuru vedu ivo vakabva kuMalawi zvekuti vana baba vaitogona kutotaura chiMalawian chacho ichocho. So ndakaenda kwavari ndikati tete imimi munobva kuMalawi. Vakaseka vakati kana ndichibva kuMalawi kwewe unobvepiko? Handiti newewe ropa rekuMalawi rinofamba mutsinga dzako. Ndikati eheka ndoda kuti munge muchindiroyera munhu. Ndobva ndavaudza kuti ndainge ndiine munhu wandainge ndichifambidzana naye but I did not tell her the whole truth kuti munhu uyu ndainge ndakasangana naye sei. I just pretended as if ndainge ndatova nemakore ndichidanana naye but ndainge ndakaramba kurara naye. Ndokubva achizotanga kudanana nomumwe musikana uyu akazobvuma kurara naye and was about to get married to that girl. Mukomanashi vakangoridza tsamwa. Ndikati ko chii naitete? Vakabva vatoti zuva ranhasi harinyuri, musikana yeye anenge atofa. So I just thought kuti hapana pandatambisa mari. Apa ndokainge kari ka last money kangu that I had used from Avondale ndichienda kumabvuku. Ndikati awa ndo anonzi mawani. So when I was about to leave vatete vakabva vanditi nouchazoenda mangwana. Ndikabva ndati it is okay tete. So ndakachizofonerwa ne boyfriend like my ex-boyfriend achinditi kuna hakuna kumira zvakanaka. Ndikati what is wrong? Akabva anditi titori pari renyatwa kutaura kudai so like he was telling me kuti the girlfriend of the guy that I was dating had been hit by a car, a hit and run, and ainge akuvara zvakashatisisa zvekuti the doctors were even saying kuti kana kuri kunzi akazopona anenge ava kutorarama ari muwheelchair for the rest of her life. Hana yangu yakaita kurova. Even vatete vakabva vangonditi ko chi kasi zvaita here. I just dropped the call because I was thinking kuti how did my boyfriend get my phone numbers? How did he find out kuti I have a phone? At the same time I was now finding out about this girl uyo wandainge ndichida kuti ange achifa. But when it was now happening in real time it was so scary kuti saka umwe munhu ava kutofa here nekuda kwangu. Mukomanashi vatete vakabva vanditi iwe unokwanisa kutobatwa nebuka izvezvi kana kutotanga kutopenga. Vakabva vamhanya vachienda kubedroom kwavo. Mukomanashi vainge vava kuita sekunge rimwe zimunhu zihombe. Ndaita kunzwa kuti ddd mitsindo ichirirako kubedroom ikoko. Pavakadzoka mukoma ndakangovatarisa
ka1 vainge vasingatarisiki vachitya uye zvekare vainge vakapfeka ngundu yavo mumusoro. ndokubva vanditi uya tigare apa. vakabva vachizotaura nechimalawian chavo ichocho. takapfunya chisero takatarisana ndokubva vachizotanga kundizora nemimwe mishonga yainhuhwa kuita kunge masuage. vakanditi usatombobata zvako mhino dzako nekuti you have to go through this kuti usazotevererwa nemhepo yake musikana uyu. vakabva vanditi it is about 8 minutes from now musikana uyu ari kufanira kuti ange achizofa. my heart was like breaking into several pieces when she told me kuti that was what was going to happen. mukomanashe musikana uya akazofa, and that guy texted me akabva anditi, oh my god, my fiance has just passed away. What am I going to do? And I then told him kuti I was going to comfort him in any kind of a way. akabva anditi, stop it, this is not the moment for you to discuss about it, because ndaike ndava kutomudza nyaya dzebonde kuti kana kuri kunzi anenge achida we could go and sleep kune zvimwe nzvimbo dzemafaro. akabva nditi, like seriously ungatofunga nezvesex panguva yakadai so I did let him kuti ange achimbochema girlfriend yake yandainge ndauraya. after that vatete vakabva vazondipa mishonga yavakanditi unogeza nayo iyi kwemazuva anokwana iwo kuita 7 usati warara naye. ndakazoti ndarara naye vakanditi chipfeko chacho unofanira kuti unge uchizouya nacho kunoko. ndakazoenda nacho, vatete vangu vakazoenda nacho chipfeko ichi kuMalawi. mukomanashe ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei. that is how I got married to my husband. vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. pakaipa. regedzai tibva taenda panyedu inotevera. nyedu inotevera yakamira sekudai so. hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. ininiwo ndiri truck driver uye zvekare ndakarombera kuti wese uyo anenge apiwa truck rangu iye akashandisa truck iroro anokwanisa kudzingwa basa, kuita accident, kana kuti anokwanisa kuzoita cancer yepatsoka. idziwo ndo mhigo dzacho dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera. mukufamba umu ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nevakadzi vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo. kana ndarara navo ndinofanira kuti ndinge ndichizotora urume hwacho ihwohwo ndobva ndachizonokanda kondomu randinenge ndashandisa kumakuva. ndo mhiko chete dzandakanzi ndige ndichitevedzera in general. so ndakaenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndamboshanda kuWilson ndokubva ndadzingwa basa zvakandirwadza. so ndainge ndichida kuti ndinge ndichidzokera kubasa. ndiriko kun'anga kuya ndikabva ndanzi munhu ainge andidzingisa basa iye ainge aine mushonga wakashata zvekuti kutanga kurwidzana naye zvaikwanisa kuzotovatorera nguva. sekuru ava vachiti ndinenge ndichida kutoronda dare rake kuti ndinge ndichiona kuti iye mishonga yake yaanoshandisa ndeye muno here muZimbabwe, Zambia, Malawi kana kuti Mozambique here. vakabva vanditi muzukuru mhuri inokwanisa kusvika pakufa nenzara tichingoronda dare rake murume uyu. chakakosha ndechekuti wasvika pano, nekuti pano ndipo pane zambuko rako. ndichaona kuti ndikaita sei muzukuru wangu, usatya iwe, wazvinzwa here? ndokubva ndati hongu sekuru. saka sekuru vaya vakabva vachizonditora tikabva tazoenda kumagarden. taenda kumagarden ikoko tainge tichitsvaka mwena painge pabva mukucherwa neiya yavanoti nhuta. ndokubva ndatora ivhu racho iroro. vakabva vachizondigeza mweya wejambwa nemunyama. makore azvakaitika ndipo apo pazvakanzi kambani inonzi Amens yainge yava kuchinja depoti rayo kubva kuSouth Africa ichiisa rimwe depoti muno muzimu. ndikabva ndawana basa ikoko. ndakati ndawana basa kuAmens ndokubva ndachizowana mukana wekudzokera kuSouth Africa. ndikabva ndawana rimwe basa zvekare ndikatanga kushandira umwe murungu tichimhanya nawo macontainer awa. so ndakazoti ndapiwa imwe Scania ndikabva ndachizotora ivhu riya sezvandainge ndakadzidziswa navo sekuru vaya. then ndokubva ndachizomwaya ivhu mutraki iri. ndakafamba naro traki iri mushure mekunge ndamwaya ivhu iroro ndisinga clean mutraki
sezvatainge tichiudzwa kubasa kuti you need to keep the track clean mukoma. Ndaita ustubborn uye zvekare ndichizviita sekunge ndiri munhu anofarira zvokutsvina. Vamwe vaitondishura vachiti maZimbabwean munofarira zvokutsvina. Ndakakloka 33 days ndisingagezi ngomanashe zvekuti ndainge ndava kunhuhwa chikodo chiya chavanoti chikodo cheziya, no shaving no what, ndo mhiko dzacho idzodzo dzandakaita. So mukomanashe, kana ndikagara ndagarira bhazi kana ndikanzi track iri ndiro rawakufanira kuti unge uchishandisa, ndine mashoko awo andakanzi ndinofanira kuti ndige ndichitaura the first time pandinozodhiraivha track iroro mukomanashe randinenge ndichidhiraivha. Kana kukuuraya rinokwanisa kukuuraya. Mamwe maaccident aya ekuti unongoshaya kuziva kuti shofe uyu akazobhaizika papi, ndiyo mishonga yacho iyoyo. Munhu anenge ashandisa track rinenge ragara rakagadzirwa noumwe munhu, asi pano mumwe mundara, so mundara uyu ndiye ega uyo wandakatadza because aifamba nechigubhu chemunamato. Aiti asati atanga kudhiraivha, ndairidza tsamwa kana tiri payadhi zviya, aibva atora chigubhu chake chemunamato obva atanga kumwaya track riya mavhiri ose kusvika apedza nemavhiri ose etrailer, obva azomwaya munamato pawindscreen. Ndaitoziva kutoti zvinenge zvatodhakwa, apa rinenge riri track rangu manje. Kana munhu akagara adaro akashandisa minamato ari mutrack, kana iri minamato yakasimba, zvinobva zvandiafekta zvekuti kana kudhiraivha ndinotokoniwa kana kudhiraivha. Pane pamwe pandakambonzi ndinge ndichienda kuCape Town neimwe motikari yangu yainge yaenda out for a service, yange yakatonzi it was going to get booked for about 2 weeks. Ndakati ndiri munzira ndichienda kuCape Town ndigoti ndotanga kurutsa izvo motikari iyi mukomanashi ndakangoti ndichingobuda muJoburg ndokubva yatonzi yainge yaita. Mupostori uyu akabva atumwa kuti ange achienda kunokolekta horse, ndokubva achizonzi ange achienda kubasa. Mukomanashi ndakarwadziwa, ndaita kunzwa dzungu ndichirutsa ndichita sekunge munhu abatwa nenyongo. Ndo madisadvantages acho emishonga iyo yandinoshandisa. Vanhu vanokwanisa kuti unozviitireiko, but ndakazviitawo nekuda kuchengetedza basa. Ndakashungurudzwa mukoma ndikadzingwa zvakandirwadza apo pandainge ndichiri kuWilson. Kune vamwe vanhu vatori nembinjiri ikoko, havadi kuona vamwe vana vevanhu vachishanda. Vanomeka sure kuti motikari yako inongogara ine mabreakdowns 24/7 kuti yako mhuri inge ichizofa nenzara dzavo, mhuri dzichidya dzichiguta. So ndakabva ndazviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichitsvakawo munhu anondibatsira. Ndokurombawo kwandakaita, ndakaromberawo basa rechitrack driver mukomanashi, and handisi ndega. Kunzoko vanhu vanoita zvinhu izvi zvandakaita vakawandisa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi naye mukoma, izvezvi zvamanga muchitaura kuti of course kuinbox makati imotikari dzevarungu dzine insurance motikari idzi mukoma musambodzityira. But do you know that the owner sometimes mushure mekunge motikari yake yaita accident maybe anotomboitawo sleepless nights nekuda kwekuti imi munenge musingadi kuti motikari iyoyo inge ichishandiswa neumwe driver, simply because munongoda kungoti track iroro munge muchizorishandisa muri mega. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Please help me mukoma. Iniwo ndiri kunetsana nemurume wangu nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. So he recently came out of the closet. Nyaya dzacho dzakawandisa. So zvanhasi ndikuda kungotaurawo nyaya yekutanga. Murume wangu he recently came out of the closet. Akabva andiudza kuti iye anoda vanhurume. Akandiudza kuti it was a result of him being bullied at school. Nai zviriko here kuti mwanakomana kana akanyanya kuitwa
get bullied at school anopedzisira ava kuda vanhurume. Hanzi I lost the ability to love women because of the way that people used to laugh and treat me when I was still at school. Anemwe nyaya yakandirwadza iyo yaakambondiudza nekuti vakambomutora pavainge vachiri kuchikoro. Those that were bullying him vakaenda naye kutoilet vakamukorobhesa toilet yose netai yake. Saka hanzi it was so traumatic for him. Mukomana ndo nyaya yekutanga iyoyo. Dzimwe dzacho dziri very complicated. Please assist me. Ipapo ndoita sei he came out of the closet and told me kuti iye anoda vanhurume kudarika vanhukadzi. Ndakamubvunza kuti so do you love me? Akabva anditi it is complicated but I thank God kuti wakakwanisawo kundipa vana uye zvekare my father's name will never die. My father's family name will continue for many generations. So I did my duty, performed his duties. So he said. So it means kuti inini akatongonditora kuti ndige ndichimuzvarira vana, and that was it. Mukomana shikana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichenge ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune vamwe here vakambosanganawo nayo nyaya yakadai so? Kana mukaposta ndizivisei ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Like I am so confused, like totally confused. Please help me, I'll be following through. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.